Maswara sei mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karke kutanka kugwa na channel. Please don't forget to subscribe. Kana jingwa garaka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Ini munozi zaudu ukaenda uchinofamba uchitaura kuti handisini ndakaroya. Munhu wasauya handisini ndakaroya. Wakutodura uroi. Ndoza muri kuona zviri kuitwa ipapa. Ah, vari pachena. Kuti ndio vari zvine nyaya ndozva vakambeita 2018 vachiitira MDC vadzokorora zvekuda kuita CCC asi vanyanga yaona vanoda kutsvaga kuti vaise mutungamiriri une mavovo uye mbodza yemutungamiriri vatingati weak leader hamuna crisis muCCC vanofamba vachiti ava zvidhoma zvezanupf zviri kutumwa kuti zviite basa zvikonzi zvekunze mukati medu hatina kana dambudziko takabatana takasimba tiri kuemberi kana pane vamwe vanenge vane nyaya dzavanadzo takataura tikati hakuna musha usina dare hakuna musha usina chikuva hakuna musha usina chituro vanhu vanoita choto voungana kana pane nyaya saka muri kutiwo here pane vamwe vane zvichemo zvamakagadzira kuti munge muchitaura nawo mubato menyuma aiwa sikuro musha mukuruka pane vanenge vasina kunowana zvigaro nekuti kune vamwe vanongouya vachiita zvezvigaro isu toda hugaro saka kune vamwe vanofunga ndikashaya chigaro musha unofanira kupiswa munhu imunza musha mumwe anenge andikashaya chigaro kana pokugara pabhenji auzivi kune zvituro zviri panze haiwa musha mukuru ino ndee pasi pemuti haizari saka kana usina chigaro unomirira mukana kwete kubva wada kunofamba nebheura vamwe vanopikisana nemi vachamisa vari kuti nyaya yekushaya vari kuti mastructures ndo iri kuita kuti paite bopoto wakamboona musangano usina mastructure unoonesa chamutara nhava ngwena dzese nemisangano yese yanazanupf enda mahumbwe kaye tine mastructure edu asi hatiudzirwi zvokuitwa tine bumbiro redu hatiudzirwi zvokuita tinoita madiro edu nokuti musangano wedu watakatanga tega nyaya yekuti munhu ari kuzanupf anotanga kukuadvisa makamboona kuti imini coach wehighlanders achiadvisa maplayers edynamo totarisawo panyaya yavashabangwa vachamisa vari kuburitsawo kamifananidzo vainemi zviri kufamba sei imi muchita muvazi hava vativazira vakaenda nabhedhe kune rumwe musangano tinovazira kupdp tinovazira kumapato ekumashure kuna namdc uko kwete mutriplec mutriplec hatina kumboende tine mashandiro akadaro nokuti hatitorina zvigaro zvavanofunga kuti zviri pezvo uye zvavari kutaura vari ofed nokuti munhu ari kungouya kubva kunze munoziziva kuti shiri kauya ichingoita kungomhara inogona kunomharira mumoto nokuti haizivi kuti choto hausi muti ndodambudziko rataita panapa ende hatizi kuzoda kuswera tichipedza nguva tichitaura nezvinhu zvisingavaki nyika yedu yezimbabwe orit vachamisa pane matanhuiri amuri kuronga kutorera mutauriri wedare reparamende vamudhenda nezvavakaita uye vakapindurawo here tsamba yamakavanyorera svondo rapera maitiro avamudhenda anoti nyadzisei nekusoresa zvikuru nokuti hazviitwe nemunhu anenge akaverenga mutemo saka tiri kuzama kupenengura kuona tingavatorera nderipi nokuti imhosva yavakatopara munhu kana akagara muchigaro cheparamende haangoiti madiro ajotina anotungamirwa nemutemo